ndiri kuchema zvikurusa ngemari dzangu dzandakapa ana sekuru kubvisa. Asi wanga kuti unotibvunze mari auzivi kuti akakubereka atetedu akaitei. Zvakandinyangadza nanasi zvinondinyangadza. Roya ndikati chimbai mari yangu akati ndinokupe nyika. Kunyika here? Mukati mune nyika here? Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kane muone. Sura chakani. Ndiri kuchema zvikurusa ngemari dzangu dzandakapa ana sekuru. Ari headman wendumba akanga abatwa ngemhosva dzawo, pakaite lost and found property yemombe zikazi ngaachengete, akachengeta kwemakore. Handizivo kuti zvakazofamba sei. Mombe iya yakatengeswa. Yatengeswa, nharaunda nenzezi mapurisa dzakazwa kuti mombe iya pachina. Akauya kuti taakude kuendese kusikiti mombe iya kuti titengese. Mombe haisi kuoneka. Payaichengeteswa haisi kuoneka. Headman wendumba akabatwa ngemapurisa kuti iwewe uri munhu wemutemo, takakuti chengete mombe, hino taakude mombe yedu iripi? Headman hapana zvaakataura, kwakubva abatwa kwakuende kwaodzi. Ari ikoko kwaodzi aishungurudzwa, airohwa ngekuti munhu wemutemo, kuti iwewe uri munhu wemutemo iwewe, mombe wakaisepi? Akabatwa panga pari kuchengetwe mombe, waizi Bhanda Katerere. Bhanda mombe iripi? Zikazi headman wendumba wakati tengese mombe. Takatengesa. Yezuka headman, unobvumirwa here nebasa rako kuti utengese mombe yehurumende, iwe uri hurumende? Wait. Akagara muchitokisi. Vana vacho hapana zvavakanga vaita zvekununura sebabavo. Ini ndobva ndazobvawo kuHarare zuva iroro randakuchitanga kutaura. Ndakaona sekuru sabhuku wendumba mwana wacho. Unoti ndazwe kuti wauya muzukuru. Sekuru ako ari kurohwa uko, ani mazuva ari kwaodzi. Basa rinotopera nekuti akatengese mombe hurumende. Hino mwakumuri kuti zikazi iri kutongwa musi wechitatu, ndakasvika iri chipiri kubve Harare. Hamene kuti akazwani. Hino tiri kuti tibatsirewo ngeMwari. Hauna roya here? Tiende kotsvake roya. Inini sikukasika hangu nokuti ndana sekuru. Ndakati aiwa sekuru, hatiri kuti sekuru aruze basa. Mwati ani mazuva ari kurohwa, hazviiti. Rekerai ndiende kwaroya rangu. Ndakaenda kwaroya rangu mutaundi. Ndikati mochizouya manheru mozwa kuti ndariona here kana kuti kwete. Ndakaenda kwaroya chiri chipiri, nyaya dzaida kutongwa chitatu. Ndakasvika roya kwasina, ndakaona secretary, roya uri papi panapa. Waende kumasvingo pane nyaya yari kuomirira. Ndikati hino nditori neemergency yangu yendiri kuda kuti andinunure kune headman wendumba paodzi yako. Ari kuuya mangwana. Hino kana wada iwewe wochizofumire kuuya mangwana chitatu. Ndikati ino chitatu chinozoita here? Iye iri kutonga. Ndikati iwe uya. Ndakadzoka kumba. Ndikaona sekuru
Sabhuku mwana wa Headman Wendumba. Muzukuru zvaita here? Ndikati handi hazvizi kuita. Imwe sekuru mari dzangu imari kaidzi. Ngazi aiwa muzukuru tinokupa mari yako. Ngatiti baba orasikirwa ngebasa here? Opinde mujeri here? Wambaona tsawani? Ngati sekuru mari dzangu ndinodzida. Ngazi zvakanaka. Tichagare pamwe chete semhuri. Chitatu chiya chaida kutongwe nyaya ndakabva ndafumire kuende kwaMutare kuona Roya. Ndobva ndasvika secretary wako ngoti ndakati ngatisangane ngekuti iyo ichatongwa iyi. Ikanga yatongwa pamwe anopuwe sentence. Saka secretary wakabva atochairawo bhasi wake iye Roya. Wabva atouya 8 dzisati dzachaya. Chinyi Munjoma ndoti nyaya ndina yange yakadai. Sekuru wangu Headman Wendumba akasunga akatengesa mombe hurumende. Hino zviri kuzi iwo uri hurumende unotengesa sei? Hino zviri kwairi kuti basa rinopera echipika. Saka ataure kuti Wendumba uyo mwana wacho taurai tibatsirewo baba yedu pamwe anopuwe mutongo wakanaka abude. Saka ndio nyaya yacho ndiri panapa. Ndiro kuti undimiririrewo sekuru wangu. Because une mari here ndikati ndinayo. Kumana handichazivi hangu gore asi almost 15 years or so dzapera. Handicharimembe hangu kuti zuva racho asi yanguwa right. Right tipe mari ndiri kude 1800 kuti ndimirire sekuru wako. Ndikati mari izvozvi cash handina asi ndinokupe cheki. Unondipe cheki iwo? Ndikati ndikati yepi? Ndikati yekusitani yekuBarclays Bank. Barclays Bank ungaite mari iyoyo? Ndikati ndinayo zvese usasanditaurira ba. Wabva ndanyore cheki ye1800. Ndikati cheki iyi handitori yokuti pamwe ndikatora ndanunura sekuru wako inozodini inobhaunza unonga usina mari. Ndikati aiwa zvakanaka. Mirai muchairai bank manager weBarclays. Ndobva ndachaya inini kuna bank manager weBarclays. Kuru halo Munjoma. Ndikati ndini Munjoma ndine lawyer wendiri kupe mari ndatomunyorere cheki 1800 asi wataura kuti andina sure kuti mari iyi unayo here mubanki. Saka please ndibatsireiwo kuti mumutaurire kuti accepta mari irimo. Ngati mupe phone wabva akupe phone. Ndi bank manager weBarclays. Ndimwe lawyer ndina uyu. Ngati itai basa makasununguka mari yake iri muno. Kana muchitoda uyai naye tikupei cash. Muona ndo yozosara yokliwa. Asi maona kuti muchidhauta uyai takaenda naye lawyer uya sikuita hano mari irimo within a short space of time tinonga takiliya mani mari. Lawyer akati zvakanaka. Lawyer uya akati aiwe handina mari yepetrol. Ndo gore raishupe petrol iroro yechioneke kumachipanda Mozambique. Handina wabhadharapo asi handipaudzi yavo ndiendi ngoti petrol handina. Kuti wechida ende pamotomoto wende kumachipanda wende kotenge petrol uise muBMW inorye 15 liters kuti ndiende kwaodzi. Ndakatsumaira ndikandipapaya ndiri kutochemawo kuti sekuru wangu angaruze basa here? Sekuru wangu angapinde mujeri here? Isusu wanacho tiripo. Ndakatore malift, ndakahaye lift pamotomoto paya kwende kumachipanda nemadhiraivha ipo aizikana. Ndiwo akazoita nyaya idzodzo madhiraivha aya. Wabva atore 15 liters dzepetrol. Wabva tadzoka. Ndikati ndadzoka kuna lawyer uya ne15 liters wakadira. Ndikati asi chizwa nguwa dzapana dzakwende kuma to 12 kuma past 10 pawo dzipanovhurwa
pamwe majesty wapo kumateni inotanga inyaya yekutongwa tisipo judgment yopaswa tozodini kuzoita apiru nguva inonga yapera munhu ari munhu zvakadini kuti iwewe uchaye foni kuna member in charge wepaudzi aunze prosecutor utaure naye kuti ndiri kuuya musatanga mwatonga watonasa roya waya wakachaye foni kuna member in charge wepaudzi wanga achiri Mr. Jura mazuva acho iwo Jura ndiye wanga aripo paudzi ndini Makombe roya wakanaka here zikazi ndiri kuda kuzwe nyaya yeheadman wendumba kazi uyu headman wekubeng'ombe uyu wanga wakutozikana kuti headman wapi zikazi une roya here zikazi ndini roya racho inini Makombe kazi watinyi mupurisa wakadhauta nestate yaaiziya neyaanga aona sekuru wangu ari ino ari kurohwa ino asi kugeza zvese izvozvo ndo zvakamushupa zikazi ndiri kuuya iwewe chizwa kana majesty auya usatonga ngekuti ndini ndiri kumumiririra tonga idzimwe zikazi iye ndiyo yatatoise panamba 1 ndiyo yaifanira kutanga yaheadman iyo une musikazwa kuti iye urusendere hurumende asi wakubeng'ombe zikazi ndatirira zikazi aura ndokumirira wakamira isu takapinde mumotikari naloya tikaende kwaodzi takazona sekuru agare pachitubu panze paya agara abudiswa apuwa apopuwe mvura yekugeza atomwe tii ndiwo akazotitaurira kuti ndatopuwe tii asi mapurisa nditi iwe uri tsotsiyo uyo une roya iwewe nguva yese inowaeneke kuti iwo sekuru anga asikazvizivi echiti handina ngekuti zvakaitika amustokisi vana ndiwo wakauya wanga uri kufambire kununura baba avo tasvika payapa ndikati wari apo sekuru takazosvikawo ipopo sekuru ari sabhuku mwana wacho apo amira nababa ndikati awari apo zvikazina roya ngatiende kumaofisi takaende kumaofisi vapo ndiri pareception zikazi tiri kuda prosecutor wobva auya wabva taende muofisi mwamember in charge Mr. Makombe roya uya akati ndini ndiri kumirira ndauya kaza wendumba uri apo alright ndauya kuti nyaya yacho handisi kude kuti itongwe because nhasi ndiri busy saka ndinoarenja ndichachaya foni kuna Major Street wendumba handisi kumusiye pano ndiri kumutora ndichachaya foni kuna Major Street ndoita appointment yekuti nyaya topinza riini prosecutor akati iwe zvauri kutotaura zvezvo wendumba wakatobvuma kuti ng'ombe ndinodzosa zikazi watinyi zikazi wakabvuma kuti ng'ombe yacho mukandirekera ndinoende ndinokupai imimi zikazi paripo here wakabvumi pari zikazi aya mapepa ari apa akatobvuma kuti ndinodzosera wazona zvikazi na lawyer ndipe mapepa acho toni yosekuita kwabvapi mapepa lawyer uyo wabva amwisa kuti tara kumwise vanga pasainiswa changamire sekuru wenduma zikazi iya uri kubvisirei zikazi ndini wawe nduma wacho chitori statement kwendiri and nhasi hauzi nditori statement ndakuuye kupinda ndokuonozonditori statement matongwese mapepa zikazi wabva taende kuna member in charge na prosecutor kazi ndakutori munhu wangu ndichachaira lawyer ndichachaira Major Street kuti ndatori munhu we make arrangement kuti court rini kubva ikoko iyo kwa DA kwakatoendesoko kuti wendumba uri mujeri wakabe ng'ombe wakazoona ndosvipa takaenda na lawyer uya tobva taende kwa DA wakatoshama kuti wendumba uri here kazi ndiri kuzwa kuti uri mujeri asi handisi mujeri beni
nyaya dziri kuuya panapa tatoda kutouya kuti titombotsvaka umwe munhu wekuti aite basa. Iwo takazotora pinde mujeri ngemombe kazi ndisi ndikati aiwa ndatouya kupei. Pei yako itoripo. Wabva atopuwe pei yako ipopo. Wabva tatoende kuhotera kwakutorya kwautoende kumba. Zvadaro ndichichifunga kuti sana sekuru anoziya kuti mwana watinunura. Ana sekuruzve zvakazodai hapana chakaitika. Ndobvunza mukaone panopere almost 15 years apapa pakaoma. Saka ndakatozoone kuti ana sekuru angu anondiomesere kudai. Ndikade kubvunza kuti iyo takakubereka iwe atetedu akakubereka, asi ndichifunga kuti atete awo ari kutaura kuti takakubereka wakaberekwa ndiatetedu. Kana mai angu chaiwo ari muguwa ari kuzwa handisi kumbape 2000 nababangu, inini mwana wacho kuberekwa inini handizi mpaka akaenda handisi kuapa, asi ngepamusana pekuti tiri hama ndana sekuru ndakabudisa. Asi wanga kuti unotibvunze mari hauzivi kuti takakubereka atetedu akaitei. Zvakandinyangadza nanasi zvinondinyangadza. Kana iwo undipe kana susupendi chairo hapana, asi kuite basa rekurye nyini akuramba nemari yangu. Babawo usabhuku hwari kuita muripo izvozvi hwakachena, haana rekodhi yekuzi anhu ekwandumba asaite masabhuku ba ngekuti ndakanunura hapana rekodhi. Ari kunakirwa ngeuhedhimeni hwawo hwandakanunura, asi kuti achindipe mari yangu yendisikazi kana kupa babangu kana mai yangu changamire panondirwadza. Saka yese yekuhaya motikari kwende kupetro nepetro yacho it's all 2025. Ndatotsonza zvangu kuti ana sekuru ndatotsonza. Ndo pandakazouye kuno ndikataure kuna Changamire. Changamire akaite zvakanaka sababa, akadaidza headman wendumba, akadaidza sabhuku taurai, akadaidza mukoma wacho zikazi na Changamire naanga muzhanji anga aripo. Imwimwi baba yenyu akanditaurira kuti ndakapuwe mari ndakaponeswa ngemuzukuru Munjoma, ndiye wakandibvise mutirongo, ndingadai basa rakapera ndiri mujeri. Iye babawo asi handisati ndamupe mari yangu. Changamire akadaidza semunhu mukuru sababa, akadaidza tikauye panapa zikazi imwe mari yemuzukuru munomupa rini yaakaponesa baba yenyu nanasi hamusati mwako. Vana vacho vakataura kuti mari hatina, zvakazodai, asi amwe ipopo handichazivi hangu wakamutauri wakadaro, asi wakati kana echide kudaro tinomupe nyika, mari pamwe taishaya tinomupe nyika. Changamire akati munyika yacho munayo here, mune nyika here imwe yemuri kuti munomupe nyika? Kati tinomupa. Kasi zvakanaka. Kusvikira pesa ndikazomboenda pamba pasabhuku taurai ndichataurira ndipei mari yangu. Akati kana wadaro bve pano ndokurowa. Ndikaenda ndikati sekuru nyaya iyi ngeyedu. Inini ndikaende kwaroya ngoti roya wacho uripo Makombe haazi kufa. Mwana wacho wahedhimeni wakatomuona ngoti baba acho azobvisa pakasara neimwe areas yaanga asikazi kubvisa, akasungwa baba acho akazotengese mombe yakatengeswe kwaBhedha. Tikaenda nayo nemwana wacho mari yatoreiza futi, akazopedza hawo, anga akubatirwa kubasa akazopedza hawo. Saka ini ndiri kuti akandipromisa pana Changamire kuti mari hatina tinomupe nyika, ngaandipe nyika yacho yaainayo. Kuti asina ngaandipe mari yangu. Zvese kuti kusina ndakwende kuna roya Makombe wandakapewa, unoziziya kuti
makombe wena kubva pamakore pa 15 years down the line alisenda kuwe mari yangu bati anwa asi zvinenge zvisikati kunaka. Saka ndamboti ngatiite chianhu baba yanyu sechangamire aripo, ndo saka ndauye pano, ndo chichemo changu mazita. Andisanda kuwa pamani ndumba vana wacho gomba yacho who else was Esa zvikonga zvehazhitsva ipeniri hatitititsva atonio kompana uri titsva pahina here unoti ndiri mutsva wayo kana tichizenyaya yacho tese. Yes, Ili ndina chenduziana ngandi story. Mamuzvizivi zvichokwadi. Pamusoro changamire. Ndaida kuti nditaure muzukuru zvaari kutaura. Panyaya yaari kutaura iyo. Zvemari yaari kutaura zvitsva izvo. Handizviziva. Ndichasara kuudzawo mazire etinoita nekuzoti Munjoma ndizonga ndina Munjoma nenhaurirano yedu. Ndozvida ndikukumbira. Musimbobata yamana. Changamire. Ndingati mvini mazuva emakore iwawo ndandisati ndakusangana headman. Okay. Asi patakauya mamusipo yedu. Petakazoye kuno. Tata Saka aizitsva. Akadhanu ndipenyika. Zvakanaka pamusoro wechangamire ndidari reseruno. Ndine urombo kuti zvakazvotaure muzukuru zvekutaure anhu akafa ichiaisirawo nezvimwe zvaasikaziva. Nyaya yakaende kuitika ngeyekuti pane murume wakanga achichengete mombe yestate. Murume uyo akatengesa mombe iyayo. Mombe iya akuchibvunzwa kuti mombe iripi. Iye akati ndakatengesa. Wakatengesa sei zveivo? Akati nini ndakaziisawo headman ndakazomuzivisa ndatengesa. Saka ayanoti wakamuzivisa akati kudini? Akati hapana chaakandipindura. Ndo pakaende kopinzwa baba angu inini, baba edu panyaya iyo yeyo. Zvadaro izvo mapurisa akatora murume uya nababa wakaende kwaodzana. The same day yakaitike izvozvo inini ndakanonoka kuzwa. Ndakuzwa kuti baba atorwa nemapurisa. Ndakaende pamuzukuru pana Munjoma. Ndaende pamuzukuru. Muzukuru uyu sekuru ako adini ari asungwa, ndazvese kuti asungwa. Ndikazi ino muzive ndi ari papi. Ndikati azi akwaodziyo. Ikanzi zvakanaka. Sekuru inini regai ndidini ndimhanye kwamutare ndinoonana na lawyer wangu. Mangwana chacha ndikumhanye kuti imi mwechimuke kwende kwaodzi mangwana. Hazvina kutore nguva. Zvezvirokwa zvakamuka kaende kwamutare. Inini ndikamuka ndikaende kwaodzi. Baba ndakasvika ari safe zvokuti kurohwa hapana chakamboitika kuva. Anga andiri mukusunga chete. Saka zvadaro izvo. Uyu ndakazozwa tiripo nyaya yakanga chinototonga musi wakarewo. Ndakazozwa foni yakuchaiwa naloya wakaende kuona Munjoma. Ichinzi nyaya yawe ndumba ngaimire yakadaro ndiri kuya. Saka tati gare loya wakasvika naMunjoma akati mastatement zvezvirokwazvo zvaataura kuti akatora mastatement akatayo ini ndinokutora munhu wangu ndega mastatement akamuita mastatement akanga aitwa nemupurisa akanga achiipenya yacho. Apedze kudaro akachizoti no ndekune tichazorowa. Loya wakabvaruka handiri kuende ndakamira. Munjoma uripo, baba angu aripo, akati ndine mari yangu. Yes you will, uya kunyande kuno.
Lakini nafu mwedzi wa baba wakanga watopera. Baba akati zvakanaka. Tinochienda tese kwa Mutare ndotore mari ndokupa. Zviro kwazvo wakaenda wese na lawyer. Baba akaenda kubhadha. Ndakazokupa mutsanga mangwana. Vamuka sei baba kandamuka. Makazopa sei hati. Ndakazobhadhara mari iya yakanga yarudikana. Asi lawyer wati pakukumira kweniseko ndichaita ndinode mari isiri pasi pemombe. Ndikude mari inoenderana nemombe panguva iyoyo. Kati zvakanaka. Saka nhau yakatongwa. Baba akaoneka asina nyaya ngekuti zvakazooneka kuzi uyu munhu wakanga atengesa mombe ari ega akaita izvo zvake ari ega. Baba akaenda pasafe side. Zvadaro izvo. Avo vakanga aumbisa kuti mari tiri kuenda kupera kwemwedzi. Mwedzi wakapera, mari haina kudini, haina kuenda. Kwakabva kwauya Samuel raikanga rakusunga baba direct kuti iwewe ndiani munyepi, iwewe nemunhu wakakumirira. Ndomubvunzo wakabvunzwa aenda ikoko. Ndiani munyepi, iwewe nemunhu wakakumirira kureva mushoma. Baba akati pakaposheka. Wabva aripire mari hafu yemari yacho. Auya seanhu akuru akandovarairwa akautogara futi mari yaya yakanga yasara iyai. Wakazonzwa futi pepa ndikasvikirana naro inini pepa iroro. Pepa iri rauya raiti ukasaundipe mari yako mwedzi uno ukapfuura ndakusungisa. Baba akanditaurira chiti mari iri kuzi iri kuguma mangwana. Ndikati baba dai makanditaurira pachine mazuva. Ndakabve pamba usiku kuma 11. Ndikaenda kumurume unondipupurira unonzi fungaisa wakwenyu. Ndikaenda ndichamwana ndibatsira babangu ane nyaya yakadai saka tinotipedzerane nemunhu akabatsira. Fungaisa kwamba akandipe mari yaienderana nemari yakanga yasara. Ndikadzoka pana baba akati waita hako. Ndobva ndapa mari yakandikunoripira kuna lawyer. Ndopakaperere mapepa acho atoripo mukoma aya anawa. Ngekuti ndaide kuti muzukuru andibudisirawo zvinhu zvine uchapupu hwake hwekuti zveshuwa une marisiti here, ngekuti kuna lawyer kwaibve marisiti nemapepa nematsamba aitumira izvo kuna baba. Pamari imwe yekutanga yataura kuti takatengese baba akati endai kwamanjese kwabheta manjese waisenza naye. Monopuwe mombe. Tasvika ikoko ndakaenda nemuzukuru. Tasvika ikoko mai manjese ndiwo akanga aine mombe dzadziripo. Murume wakataura nemukadzi wake kuti ndinoti ubatsireko headman naye. Mukadzi akati aiwa ndaide kuonana nawo chiso nechiso ngekuti wakadzvidzvidika kusvikira tadzokera futi kuna baba naiye muzukuru. Tikazodzoka futi tikanzi zveshuwa zvanzi vapei. Tikapuwe mombe tikatengesa nemuzukuru usho. Tatengesa tikaenda nemari iya yakazosata mbichana ine pepa rimwe rechipiri rakazouya. Yanga iri $16. Mari iyo takatengesa yanga $16 pamombe iyo. Tatengesa $16. Pakanobhadharwe achazi kuti $12 rekakuti $14. Imweni takashandise patransport nemuzukuru usho. Tapedza izvozvo ndipo yekupedzisira ndiyo ndakazoende kokwereta kune munhu unodzidzisa umweni Fungaisa umweni. Mai manjese acho ari kwandondipupurira kuti zviro pamari dzakanga dzirikudikana ndi lawyer ndopedza kabva ipapo. Asi uyu nesacrifice yake muzukuru akati kuti awo akatadzawo ndokwasotengesera yawo. Tikazoti iyo yaita hatina kuzobatana nezvakepa. Ndochokwadi chaicho pamberi paMwari. Zvadaro izvo baba nekuziya kwawo kugara kwawo nemuzukuru wawo. Pane ndakazouye kwa mambo Gilbert acting chief kwakuine nhau yekwaMuchiyanga. Afona achiti kune zviro zvaHeadman zviri uno. Tasvikapo
takapuwe mombe negwai gondowe. Zvezviro kwazvo takabatsirwa navarume vedu takanga tasungisa kuti imi muite zviro mukati menyika muchiparadze zviwanikwa. Varume vedu vakatibatsire kutina mombe negwai zvikasvika kwaHeadman wendumba, tikasvika nemuzukuru uyu zvapo. Baba akati tiri kundosvika akati gwai rapo iro. Muzukuru tore gwai akapuwe gondokwe negwai. Mombe akati mombe chiendai modini moonawo zvemunoita nayo, hapana chakabata. Uyo wakapuwe gwai, mombe tikapuwa tese tiri airi. Mombe iye muzukuru ndiye akazotengesa, ini ndikapuwa $35 iraichaziva nguva iyoyo. Yanga yaimwe nguva yaamberi kwezvendakutaura zviya zvaitaka zvekusundiswa kwanhu kwabva zvazvapfuura izvozvo. All right. Tiri papa sisters manatsokuiswa ire nyaya yedu ibvunza wakabudisa baba mukoti kana kuti hold court ndimunyoma here wakabudisa pari panyaya dzezvemari here mubvunzo ndati ndimunyoma here kwakuati zviro zvipi wakamwisa mapepa ndiurwara yakwesa mapepa akazviona zvitotokwamisa kuti asaendujiri ndimunyoma here kana kuti ndiyani une input yake ngekuti ndiyo ukatitungamirira kuti tiratidze kuna lawyer isusu kwachiite zvanga zvichida lawyer. Makaenda here mutari kuna lawyer munjoma ndiyo wakaenda iri pamapepa ndati makaiswa imari wakati ndinode mari isiri pasi pemombe imweba. Tora vhigi yacho yanga iri $2 yanga iri suspensi yanga iri $10 boni mari yamatara wa $16 munhu tiriso $16 ndachama pamakore iwayo $16 sabu panguva iyoyo yamati mombe yaitengeswe $16 ndo panguva iyoyo ere kuti ndamunjoma ndakabhadhara $1,800 kubhadhara ere ndo nguva imwe iyoyo. handisi kuziva pari pavaipo pako kuti mune mapepa ere. Asangaende kumapepa ndati panguva iri kuzi ndamunjoma ndakabhadhara $1,800 ndo panguva imwe iyoyo yamakatengese mombe $16 ukabhadhara lawyer $40 ndiyo nguva yacho ndiyo nguva yacho. Saka iyi 1,000 rushati iri kubve papi mombe dzadzisingazvikiko kunguva yacho. Sabo imimi pamakanga muchisumuka makaenda kwawo district kuna baba vamunjoma pavakati ndiri kuende kwamutare raiti vari kuende kwamutare kodi wakaende kotora lawyer zvinoreva kuti mazwi ekusumudze lawyer nekutaurirana nelawyer akanga achibve pamuromo pamunjoma ndizvo ndiwo akazogadziswa nebabangu. Imimi mupfungwa dzenyu zvingaita here kuti lawyer ribude muofisi risina kana assurance kana risina kana payment rosumuke kubve kwamutare kuende kwaodzi namunjoma pasina agreement? Aiwazvo nyaya yakaende kuitika apa unoti mundipindure rakasimuka ngekuti wakati Headman wendumba uyu akanga abuda apa mari yake urikuohora unobhadhara zvaataura kuti takazopinde muhotera ikazodai. Imimi makanga muri kwaodzi muri kuti munjoma chakaita kuti lawyer risimuke ngekuti munjoma wanga ataure kuti unozokupe mari Headman wendumba abuda mazwiwo makazwa ndiani muri kwaodzi ngekuti chendi kuti ndizveni ngechekuti lawyer rasvika rakataura kuti iwe murume ndude mari yangu nhasi hana kutoa rimwe zuva ndude mari yangu nhasi kuna babangu
baba akati zvakanaka tinochenda tese kwamutare ndopaka ndikobhadhare mari idzodzo. Chakaite kuti lawyer rimwese chakaite kuti lawyer rimwese mapepa kutaudzwa ndibaba yenyere kuti mari ndikabuda ndinokupe kwamutare kana kuti lawyer akamwese mapepa ngesimba repayment yangaitwa ndimutombo. Baba sati pari payment. Saka tingati chakape lawyer simba rekumwese mapepa chii? Chakape lawyer simba rekumwese mapepa. Wakaumbisa kuti murume uyu mwedzi wake wapera unobhadhara. Uyu asvika lawyer wakasvika akamira tiri kotese akati ndiri kude mari yangu. Ndasvika pakati penyaya iyi. Nyaya kusunga kwaShongwe ndio mataurirwo ezvaitwa. Hello. Dai kuri kuti munhu manga akabhadhara lawyer anoda kusina kwekubvunze dhisiri. Ozi. Uyu chake kwakaende kune maloya ake aiziya ana makombero. Mapepa akawa achisungisa headman wenyumba ndinawo ini. Aidai akasunga iye mujumo. Kana ari aibhadhara mari. Ichokwadi here kuti lawyer rakafona riri pamudhare kuti Kasungise remember church ndiri nyaya. Chokwadi here Simba kuona simba kuona ndatasungise asa kaona na uyu ndo Tinga wani wakufuna kuti takazoende kwamanjesi dai kuti uyu akabhadhare mari uyu. ndamudare chimukozomvurira mbembe ndamudare. Chokwadi here kuti lawyer kuti homba ndikwete rakafona riri pamudhare kuti prosecutor remember charge misenya. Asesa vabvunza kuti simba rekuti onini prosecutor amisa chichakaite kuti inyaimeri Anenge ataurirana kuti mari pamusoro wemadziso umene kuti uyu muzikunda wakudisa edimenduma ucheni kubudise kwakusungwa kwakale kwauzi umene ndiye kwakubudisa edimenduma uyu handitake kakutotosunga futi echizina wakawembika ndiani. Imi mari makaizwa ere kuti 2000 kana kuti 1800. Ndakazwe mombe imweni. Aiwa. Makaizwa ere. Hatina kuizwa bese. Neyenye maidobhadhara makazwani. Takatobhadhara naiye uyu. Yanga yakatambwa naloya chakamira. Takatobhadhara namutomba uyu takaenda tese. Makaenda nemari. Mari takaenda nayo mari takatengese mombe imwe yacho haina kuzokwana hayo kuchikwane imari. Takaenda nemari zvemnyo. Alright, if $14 takabhadhara. I'm sorry Matishe. Ndiruda kuziya kuti lawyer a professional person asvike pana client ichokwadi here kuti ungati iwe unondibhadhare mari inofane mombe. Hapana figure here yakataurwa bvunza mambo kuti lawyer rakati ruda mari. Mombe dzamaprice acho unoziva kuti kana mombe dzichitengeswa zvakasiyana-siyana chitika maprice anosiyana-siyana. Sabu ndatini nelawyer kuti muzotengese mombe maida kumboreize mariko yaidiwa ngelawyer. Zvavo mapepa tinawo kana Musoro changamire ndaida kumbonzwa kuti Sabu munganyatsvaire kungotipa makore akaitika nhau inei kuti tione kuti makore emuri kutaura nekuti mombe yaitengeswe $16 timboone tione kuti zvinoenderana here. Vakasununguka ipopa makore sofa tingati chaakutoti director mapepa yekuti since baba yedu akafa isu kwakumirire zvaari kupombera baba yedu ati pasi. Unatoenda
2020 nyaya yakaitika gore ripi? 2020 muri kumuziya ndikati mundidaurire gore rakaitika nyaya iri ngeri kufa zvene saka ndikangani kufa kwakobaa pamashure pacho zvingaita gore ripi? pamashure ndobve ndati ndichadatirwa mapepa ainyorwa naloya ndinawo nemari city acho taibhadhara isusu nemari city taibhadhara acho uyu dai ade wakabhadhara ungadai aine mari city nemapepa zvingadai zvisumbuti vhiringe pfungwa dzedu ende mamuzwa achitaura kuti takapenda tese pamanjese tichidi dai kakabhadhara taizoenda tese pamanjese kotore mombe takaziti papaendai kokuwe mombe ako sei imarigo yakatauleroya imari imari zvendichaita changamire imimi hamukangano payment bamari yamaitengesere mombe kureiza imari yakatauleroya nomubvunzo wamako mombe maprize acho emombe yaideroya imari yaideroya yaideroya imari yaitenge mombe gore racho iro Sabu, chokwadi kufunga kwenye mimi chakasemzeloya uye komirira baba yenu njomaenda muromo munjoma basi chakadini chakasemzeloya uye komirira baba yenu uyu chaakatibatsira ndisimudza basi kuzobhadhara mubvunterere mubvunzo hazi murofunge kuti mazwi ndo wakasimudze loya here muromo wamuchoma badzi kutaura mufisira mari yanga iri mberi zvakadini wakatouya ichichima kuti babangu ari kurohwa mira makombe uriyo unondiziya ndendiye wandakape mari mafairo tinoenda asi kana makombe akapuruva they will pay me ngekuti uyu munjoma uri kuti inini mari yangu ndakabhadhara zvine evidence kuna makombe watifuti ndakabhadhara ngachiende kuna makombe kuna makombe pamusoro changamire changamire vati nyaya haisi nyowani ndizvo ngatimbobata ipapo vati nyaya haisi nyowani yakambopinda mudare muno saka tingangotsvaka chimwe chinhu vachiiziva vaine humbo kuti nyaya yakambopinda muno zvongeita kuti changamire havana chavanoziva havana chavakatonga here asi kuti pakaita delay payment yakaitika ipapo vochiwirirana kuti shamwari onawena takatsvangira kata apa tinotigadzirise apa kamushandi wati ndakandiripo ndakazviona asi kuti utaure chokwadi ndozive kuti izvizwe imimi varume muri madzishe rega ndikubatsirei kana muchiye kudare uyai nezvinhu zvakakwana muise nyaya ikamira yakadai takurai zviro zvenyu zvakakwana humbo hwedu huri apawo kwoti humbo hwasara kumba muri madzishe ayamira nditaure anotaura iwo hauna mapepa iwo une mapepa ndeti kutaura kuti bvirai kupangana kuti makapromisi ndiri kupe nyika mira nditaurika mashoko ataurwa zvakataurika here zuva iripo kuti changamiri zvirozvo zvakazongotaurwa here ngekuti tine nyaya yenyika isikali kutaurwa ba yaanogara chichema futi yewo tizwe kuti unozomba uchichema nyika here iwewe yawakada kuziupuwe yacho ozokuti chii ataure izvozvo haisi munyaya iyoyo haisi nyaya nyaya imwe chero chaite kuti tisvike kuti mapepa nyaya isinyowani inyaya yeagreement yevari kuita yevari kuti vane mapepa nyaya uripo izwai varume dzimisai maoko uyu uri kuti mari yangu zviri pachena ndakaise mari kuloya zviri pachena imoni makabhadhara mapepa auyi ngokuti atitotasisadi one mapepa amushoma acho ari bisaotora ini ndaita angumbodzoka akamuzhanje ndamunzwa ichiti pane pavakazosvikira ichokwadi akamuzhanje kuti makambozwawo muromo wakataurwa munjoma kuti tichakupe nyika inini nyaya yenyika changamire handina kumboizwa ndipo pamusoro changamire ndofunga mvura kuti inenge kuibvongodza kamuzhanje nyaya yaari kuziya
inyaya yamunjoma pakarwa babangu akatore tsvimbo nebanga rine makii endiri kuda nhasi panapa. Ndonyaya yekuti chakamushanji uyu une makii aipinde mumba mune nhumbi dzababangu unomangara iyoyo kuti une nyaya yako asi ndinozive kuti baba yenyu wenyumba wakarova uyu. Yes. Very bad. Yes. Wakabudisa baba yenyu mutinogani uyu ndima kaendi kuroya rini ndandima kaendi kuroya mutori ngano kana dzokupia pia zviro hamuti kunobhata tauraya kuti hatikubhatari ona sozwa uyu hatina chiro chake kwachangamira nyaya itoripota inini yako ndakaita kuno ndaifunga kuti wauya nemombe 6 dzaakateseswa pabaya dzatetelwa kafa baba yenyu anga asiti benziba Taurira changamiro bila. nditaure kuti izvo zvavakazvibvuma izvo zvavakaita. Ndiri kuone kuti mubvunzo wabvunzwa kuna Munjoma wekuti ichokwadi here kuti tikaende kuna Makombe zvinobudi pachena zvese kuti uyu wakabhadhara chini mari. Ndo pane nyaya basi ipo pa Munjoma kuti zviri chokwadi zvokuti wakabhadhara mari kuroya kuti aone cheni zvichokwadi baba ida akabhadhara mufungo ndo pakabude nyaya yekuti zvakanaka. Zvazoenda kamuzhange pekuti mambo zvazopuwe approval ndi mambo kuti baba achakamubvuma. Just hold on, is why unomoni lawyer magistrate ungamile uchamo chakambototongi lawyer akamirira munhu ungarapuwe mari yayo kuti 14 dollars ilawyer mandoinode 14 dollars kana makamboite maroya akaendari saka kwaite maroya akaendari 14 dollars isakamborizoka induru yakadai chendinosainau imi avo handiwo vakabudise baba wavo mujii ndiwo kasekirifaiza achimukoweni pamutani kuneroya rake raanoziva iye uri kuitisa indikoti uri kubudise muzi. If you do it again and say, well, it's not the way you got. When you go home, royal lady, I don't miss my baby. Yes. My sentiment is I can get why you go royal. Power gave power again, royal. And the Amazon, he power royal. The Kundara, Maria. Munozo bazwele imini mutorudi zakazudai handiti kuone communication yacho uyu inopinda papi isi ya uyu neroye imwe inopinda unopinda papi pamusoro changamire ndari kubvunza Munjoma kuti anga akabhadhare mari komombeta atichadzitengeserei izvo tichendise kuna loya kuti anga akapedza naroya. Zvakanaka, ndinopindura changamiro ipo. Roya mombe yakazotengeswa ini ndabhadhare 1800 nepetrol. Handiyo mari yanga yakakwana ba inoda roya pakuseve munhu wake. Akati ndinochizobhadhara yasara akunze hazi kutozobhadhara futi. Saka ndopaari kutaura kuti pakaramba pechitumirwe mari yazi kuti iwe mari yakasara iyi hauzi kundipa. Ndopakatengeswe mombe kwamanjese kubhadhare zvikwerete yanga isikazi kupera ngoti loya wanga achaje mari yakawanda. Indakuita roya
takasara nemari tikasungwa ndiko tikazobhadhara ya mari yakatiwana ndo zvakaitika zvinoitika izvo ngekuti zvakaitika ivhindivi ore ndine umwe mubvunzo baba aende kunobhadhare mari loya wakabvunze kuti tsotsi ndiani apa iwewe namunjoma waibvunzire mubvunzo wekuti munjoma anga akabhadhare mari hino ndakadii kusunga ndino mubvunzo wakabvunze kuti tsotsi ndiani iwewe namunjoma mubvunzo waibvunzirwe kuti anga akabhadhara imi mari makazimubhadhare makanomubhadhare mari baba ndiwaiziya toro ndiwewo ndakakaziyabhadhare mari changu chandakatobatsira kutsvaga mari imari yainobhadharwa baba akatondiudza kuti loya wati unode mari inokwane mombe ndo zvakanditaurira saka imimi sabungu mari yamaitsvaga imimi kuti mubatsire baba yenyu mari yamaifunga kuti mukatsvaga inokwana kubatsira baba yenyu maidi ungotsvage mari first of all takatotengese mombe namunjoma uyu uine kwandandakaa ndikazoende kokwerete imwe mari mubvunzo ruti pakusumuka kwenyu kokwereta nepakumhanya kotsvake mombe kukwereta maingode kutsvake mari yaidiwa ngeloya tomubvunzo wabvoko hatina nyaya yakadaro waimhanya kotsvake mari ndiani maitsvake mari mari yandakatsvaga inini yakauya yakanyorwa papepa kuti ndude mari yangu mari yakati yanga yakasara iyo ka $12 here yanga yakasara yandakazopedzise kuonini ayo makamabhadhare mari takaenda ne$14 saka muruti loya raine $14 kuita $26 ndo mari yaisiwa ngeloya pakuita basa rese yainga equivalent nenguva ino mungashora henyu asi ndochokwadi matsvakire ndaite mari ndaizotsvaka sei mari ndikamurambe mechitaura kuti ndamba kubvunzai pamusoro changamiri ini zvedandaona uyu munjoma akaende kotore mari sisesi akaisiwa isi tinoiraone zvedu ashangadaro ndinotanga ndataura vakomana zvitsvakaisiwa kuti munhu wani unoreketa zvekuti unoreketa iyo mukomana usingaizivi nyaya wakandiitira mazuva akazwa ekei wataura mazira ngokuti uyu ndiwaipamanani namazuva ndiwaitengesa mamene wangotengesa yaimombe akuti ndaida muchikumbiri kuti ataure asi tochiti iye ataura nditi asi inini baba pache zvangu ini akandiudza kuti zvazvadai bhanda vakatengese mombe kudai ndikazoti kwauzii ndikazodai ndikatengese mombe yangu yanga iri mapeta neimwe mari yakanga yazosara yaisungwa iyai ndakatoda kukumbire kuti muri kuende kure pane zvatauramunisi ndati waudzwa waipinde kuziya maningi ndiani imi makazwa neuyu waifamba namunjoma ichitumwa ndibaba musati vataura ndambokubvunzai kuti mazuva aikabhadharwa 1800 kutaura munjoma ndo mazuva amwe raisenze currency yemuri kuti makabhadhara $26 mukati hongo ndo mazuva amwe mazuva pamwaike gore ratakubvunzai kuti timonyase kusecha kuti mari dzaishande loya zvaingaita here kuti riti pabasa rino $26 ava achiti 1800 bosaka tambokubvunzai gore pamapepa edu zviripo mapurisa akati tinozoyana zvokuona changamire zvakafana zvingaite zvekuma 70-74 74 ndaisa ndaberekwa zvingaite zvegore zvandiri kutaurira izvi changamiri wangu munyika munomu ndo makore ataitenge ng'ombe zvekuma $14 7 pounds kuzobve ipopo kuye muma-80s hakuna mombe yanga ichaite $16
Inini ndine uchapupu hwekuti ndakatine tsiru ranga rane zamu rakanga ratengerwe padhibi pamaponde apo pamushapa pambo munjere ndikaritina rine zamu 1974 kwete makore emunhu saka mazva ndaramba ndichiti titarise makore emunhu taura kuti mombe dzanga dzichimbotengwe zvakadini apa karenzi ndati ndine mapepa anoti kure zvendaigara musoro nyaya ya wainga uri pamberi penyaya iwewe taiteerere zvako iwoyo inogara ai pamberi peroya ukaende kuroya roya rinoziva mushoma harizivi iwewe ndakazoenda tese kobhadhara kobhadhare mari yendiri kutaura iyo takaenda nemuchomo tikabhadhara tese ubhadhare mari paka pasina mari yanga yakabhadharwa pachangamira paka pasina mari yanga yakabhadharwa chizwawo nemisabu kwakutotange kutoti posi mombe yekutakatakapaka pasina mari erera ndosaka takubvunza kuti chakamwesese mapepa chii chakaita kuti lawyer prosecutor ateerere chii ukamubisa zvozi mari tikangobuda leo toende kutore mari chakaita kuti azoenda nahedman wenduka kutauni chii musha wahedman wenduka uri apo kwakutotore mari chibhadhara mweya mukandibata waipo pako lawyer ranga ratotaura kuti mwese mapepa munhu wacho azoyawo kubhadhara wabuda wakatotaura kuti ndikude mari yangu kuna baba ndandiri kwenyu tikati kune mari yekutambire kuyana baba yenyu kutambire pamwezi aitambire mari handitombozivi akaende kotomu akamupe yanga iripo imwe yacho yakasara ndiyo takazonga takubhadhara isusu naye muchoma uyu muri kuramba here kuti yakatengese mombe ndine mawitness sawa nebaba aihore mari hauzvizivi alright munyoma risiti yakanyorwa akuende kobhadhara uyu paimbozi mari iri kuitwe top up pachikwereti chaani chiri kuzadziswa chababa uyu chiri kuzi chikwereti wakambe chikwereti chaizi chakambambwa ndiani ndibaba baba kanga asazibendoloya hazi kwenda une marisiti here inini ndine zviro zvinobatika ngaabudise marisiti ekuti ndiye waibhadhare mari kana asina marisiti iwowo marisiti tirisu tinawo isusu akabhadhara baba yedu ngaasadaro muzukuru une marisiti here ekuti wakabhadhare mari mananoya munjoma uyu risiti kuya kwaroya kakubudisa babako anga uya roya kufambire chikwerede ndiroya yokwariko une risiti here rwakabhadhara wanga uya akabvarure mapepa zvaunoziya ndo risiti kuti zvaanga echida ndakamupa munjoma mira isusu ndo petiri kundoonawo kuti hakuna loya ringasumuka kuzi unozobhadharwa kwemunhu wauri kundo kobudisa kwakuti petro loya kwakuti handina wakati rakadini kuti handizokuwe petro yangu ngemunhuwo pakanaka ipapo ngaabudise risiti rwakabhadhara umunjoma uyu babako azi kubuda here ndo risiti zvino imi muriro kuti tiende kuroya riyamanje zvakanaka tichituwanzwa ndikusho isusu tinozoziva mafambire zvinoita nyaya dzacho nemari dzacho mari yese munotora paibharoya pale asiyo ende nyaya yacho manje tikati akuenda kuroya kobvunza roya tinoendera tichibvunza tsirukusho wakaonana neroya wakataurana neroya tichibvunza kuti imari wakapiwa iyoyo roya wakapiwa mari
Ndozitaura kuti ngoye ndakapuwa mari dzakati. Ndikabudisa sekuru wake waitaura uyu. Imazoona sekuru kutaura baba ini mazoona budiswa ndikunjoma. Ani isusu akasandibudisire mari siti changamire hazi ndichangamire ndiwo akabudisa baba ndiripowo pakubudisa babangu ngoti ndakatokwerete mari inini wakabhadhara kuti wakakwerete mari baba abuda here kana kuti baba ari kwaodzi abuda ngoti akabhadhara kamudzisi waabuda anga abudiswa ndiani akazibudisa ika pakutaura muzukuru zibare vare mapepa kudai pamberi uyokuende kuleroyana changamire atibozvitifani munje mwana mari akabhadhara ane mari baba akabhadhara mari yawo imari mapepa ndichakunzira iri mumapepa changamire ndingotaura imwe zvataka uye pano naiwayo akabvuma kuti munhu wakabudisa roya ndikati chini pai mari yangu akati tinokupe nyika kunyepa here mukati mune nyika here zvoraiti tosiya ipopo baba akataurira Changamire kuti ndakabudiswa ndimunjoma. Changamire wakati baba yenyu akanditaurira state witness Changamire aya akataurirwa ndi baba yenyu ndakabudiswa ndimunjoma. Saka Changamire akazokudaidza kuti imimi baba yenyu akanditaurira pakazoya kamushandi echiti ndakabudiswa ndimunjoma. Mari yake iri ipi? Uyu muzukuru akabudisira mari siti Changamire. We are ready to kuite zvaruto. Ngabudise mari siti akabhadhara pana musoro imadzishe. Ndofunga Changamire wanga wasvike pakuti hano tinotungamirwa kuende kuloya loya uriyo asi right loya kana rakuverify zvinhu pamubane payments ndiani alright gaini ngoti isu takatomirira izvozvo China leo wanga uri kuwerewa kana mukaitwa headman usaitwa muntu waitwa headman nyerera yakubewa nyika ngema ndakafuta ngisi yemudo mupinga munenyika ere imini usimunyire unogatu upimu unopinga muneiwonepi urutinyepero izwayo taurai baba wako ndo akataure kuna mama kwete iwewe ba iwewe ngoti iwe wanga wazihedimini ba iwe baba ako he testified pana mambo kuti ndinombe nyika ari mupenyu wazwa imwimwi dai mwaitotutere kuti baba edu akatere masoko ekuti hamugoni kuapikisa kuti mambo sakatorwe kuna mambo ndi baba enyu achafamba ega isazvitaure masoko ake saka imi hamuna simba rekuaramba ba imini ini ndikati iwewe headman usati nyika yayawapoa kuti nyika yakoba yayakoba ikangema uri muchengetedzi pasino haupimo munyika daiwe pamusoro Changamire sabhuku apa matoite ndaro azi babenyu akati ndope nyika mambo akati waiti ndirope nyika iwo ukati munjoma uri kutinyepera zvanga zvataurwa ndimambo ndo zvakataura chani babenyu saka amira saka pauroti mambo namunjoma ari kunyepera musabatanidza mambo namunjoma Changamire handipirana kupikisana na Changamire baini ndati munjoma uri kunyepa sabu dai michitaura michidzika nokuti kana soko ranotanga izvozvi rechitaurwa Changamire vachitaura kuti baba venyu vakataurira munjoma kuti ndinomupe nyika iripo ava varipo Changamire vari kuitiso ndakava ndiripo zoti ndikuuye kuda baba acho achapenyu uritaura kuti rwadzisa isusu baba edu akafa watate hedimenoibaizvozvinenge zvinyepa kuti ifungisa baba edu akafa izvi sabu ndaona ndiri munhu unotenderwa munjoma
Sabhuku ndo matongere munoita. Munhu unotenderwa kuzvimiririra. Muchidaro izidere. Uchatakwarizwa. Mwakaona here pamwambo kupikisa kuti munjoma uri kutinyembera. Umirai. Mwakadzokorera futi. Wakadini kuende kuna babacho. Iyo mambo ataura kuti babenyu makazvitaura. Mwobva mwakutisezwere kuti wakadini kuende kuna babacho. Saka ndo zvaatidaidzira here mutombo. Sabhuku. Madaigwa ndiani kokunwa. Madaigwa ndiani kokunwa. Weitotarisana nayo. Ini kandi kuti pane zvimwe zvakanyorwa chakambere iye shelunga zvake iyo nezvinyorwa zvabata Akude panyaya iyi. Zvakandoenderana zviri zvako uye nazvo wega. Hatichadzoka wanatsa wataizvo. Hapana usina zvinyorwa. Hatimbobatanidzika tichadzoka nezvino. Ende hamudzoki nezvinyorwa nyaya isati yapera dai. Kuti mune zvimwe zvamwakuda munomangara nyaya iyoende kuseri yozobatwa. Panyaya iri kuklema munjoma kuti mune zvinyorwa zvinotaure nyaya iyi muya nazvo. Kuti mune mwambe dzatete muya nechimangaro ndochizobhukwe dhende rinoende isiri apa dai. Ndaikumbira kuti iyi nyaya iyi yakamangarwa here. Manzoro ichamani idzwayo wati ndakatarisana na uyu mudare unomangarwa nyaya. Dai varume maya makangwarira ini baba munawari apo mambo watati baba honai zviro zviri pano todi mbozwa mazana baba yenyu musingaiti nharo penyu Hati hapana chendinoziva. asi munawozve baba Tichapira ndaidozwa kuti mutombo wakati mangara iwe izwa zviyo baba aripo imi munokakadzika baba aripo akati mwii Iwo unofunoti munhu wakaita sei. kana akamangara kubva ngasitete zviro zvake tizvione papepa then toonawo zvekuita tione kumapinduro etinomuita uyu ngasitete zvinhu zvake neodha yenyika tionewo zvekuita Munjoma kuti zvitobude kudare chinotange kupira inyaya idare. Kuti dare ritobuda kuti munjoma uri kuti unode mari yake 2000 kutobve kudare. Saka zvinotaura kuti munjoma ngasitete atipe. ndaikumbira kuti zvinobve pasi kutipo zviro zvekutaura munjoma kwetiri pamutemo zvochimupindurawo nenzira iyoyo munjoma iyoyo. Sabhuku. Ndikukumbira Mangorwa here mazwi achangamire techitanga kuti soko retiri kutaura pano ataura achiti munya ngekuti soko ragara rakanga ririyo baba yenyu achipo. isu tikumbira baba yedu Ndati mambozvinzwa here. ndazvizwa asi ndiri kuti nini ngatiite zvekuti atinyorere zviro zvacho tizive kuti urude chakati nechakati kubve pasende rekutanga. Pamusoro ichangamiri. Ndiri kuona sekuti mazwi wakataurana baba yavakomana madzishava ndiwo echokwadi. Hanzi madzichiba hapana chiba machi. Zvakanaka. Mazwi wakataurana baba avo ndiwo echokwadi. Vakawirirana naamutoma kuti vanode kuvaripira. Itai kuti ava varipire mutoma zvipere. nganyore pasi zviro zvavo Mukaidzokere kutongana navo wakatokenyai wakafa. Kwete. Isu kutore nyaya yakataurwa kare. Avo manje ava akutokubwelepera. Shandisai simba renyu. Baba ava vatakavasiya baba vavo vakakanisira rave nyumba. Kuti atove nyumba kutanga vo. Baba ava iye hani iwo nyumba kutanga vo. Dai nawe nyumba kutanga ubereki hwadaiwa kwakusina ngedai kusina wewe. Haikwanisi kukuita lea raiti nanhano taure zviro zvakashota zvakadai zvisina respect. Achidaro zvagereka nokuti kana uyu admin haungataure zvakadaro ine imamo muremeredziba nyaya yanga isosimbo kuti taure zvakanaka vabva vataura makokutaura une mombe dziri dzakati kuti muchiziya izvozvezvi munode kuchimangana tauya panapa muzukuru nezvakati zvedu vakumirire kuti muzoda kuve nyaya iyi ungamapitoti utaa
anozotatirirwa mukazvisiya ngemwoyo hawo vadzimurozo zvake kanopedze naye tizokolewa zvanhu zvipi finish. Zvino varume havasi kubvute masoko nekupangirwa kuri kwavari kuitwa nemambo nedare, vari kungopikisa. Saka mambo maamazosvike pekuti hamunyomo uchatitungamirire kwende iyo wobva nezvaanobva nazvo, asi kuti mwadzoke kuti baba enyu hazamba musikazomboapira kuti mwati hamuite musakasa nababa enyu apo mouya mwane dzimwe pfungwa panyaya yazogumisira kutaura mambo. Pamusoro pechanganyiro zvinondishupa kuti tiende kuti tibva chetisikazi nesimba razvo handina ende ruzivo nazvo handina, njere dzacho dzekuti ndingapangira handipakoni. Maonere munhu zviita changanyiro kana mataurire maiita heti ndinorumba uripo izvozvizvo uneeri pemakamboona kana paakapesera izvo zvindidai ndichibvunza muchiita handida izvi handitozvizivi handitopinda kwezvo Zviro munhu ukapinde pane chiro chakaitwa usikachasimboti uyu unotaura kuti ndakazoma ndinengo ndaikumbuti manotaura ho zvirikozo kuti ayotaura kuti manje gambera mukoma wako iro iyo akaite gama imweni ngaishetima wandaona kwangu yanacho mwezi mwezitesezi kuti handiseraidiswezvo nyaya yakashanga kukosa angashungwe kwende kwauzi pasina nyaya paina nenyaya yekuti yokuti lost however nyaya inoyo haizopera pamuchuno haizopera ikati titsvake zviripo totitsvaka izvo totitsvaka. Asi ndinoda kumbobvunza wachangamira tiri kotsvaka ichokwadi nguva yese iyi yaakapedza hatichina basa naye, asi nguva yekutsvaka munazivi kuti roya rarimwe basa unobhadhara ndiani, ngekuti I am sure loya unopupurira kana pane imwimwi kana panani kuti ndini munjoma ndakabudisa baba avo. Kana loya anataura zveinotaura ngatibvumirane evidence unodikanwa unobhadharwa ndiwe iwewe chasoodori waina evidence hwakadaro royati shuwa ndizvo zvakaitikizvo I have to pay icho checho kuti atanofanira kuti tanobhadhara. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television Utindi TV yashata Otende, otende, Utindi TV yaba kanjanda uyaikane muone eutaka njanda waya waita mukurumbira neutindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana wavakuwana wasina varume vororwa nekuburikidza netelevisheni otende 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 baba nesuo